Maititi has finally addressed Golden Fingers, producer wavo uyo akavabvisira nziyo dzavo pasocial media varodzwa zvikuru mushure mekunge vasikana vane gumi pamwe chete neKenani yanga yati vane maviews akawanda chaizvo yabviswa vari kuti uri drug addict ndosaka usina kana studio. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to watch this video to the end. So Maititi vati ivo, no wonder why you are a producer without a studio. You think removing my song on YouTube ndokudi? Money was given to the owner of the studio, not to a drunkard like you. Let's see if removing my song will stop me from performing them on my shows. Rombera producer, I have helped you remove all of them you claim you produced, and I will reproduce them with other producers, not drug addicts. So ndo mashoko amaititi vari kuti ivo mukomana hana studio inodana pake, so anototi indiri producer asi munoenda kunohaya studio yavamwe. So ndo zvakaitika vakanohaya studio isiri yavo, mari ichibva yabhadhagwa kumuridzi westudio. Maititi vanogona kuva vatoriwo victim panyaya idzi sekuti muridzi westudio naproducer vanenge vane maagreements avo, asi Maititi vanenge vasina kuudzwa kuti mari ichapiwa ani. Zvinenge kuroora kwana sekuru ozondoroora kuna baba vemunhu, zvakaoma kani. So manetizens ari kuti aiwa Mura, tinotokuziva kuti uri munhu wechitsotsi-tsotsi, kokudei wataura kana producer vacho zvakanaka, effort yese yawakaita uchiimba that song, then kozonzi unonoproducer navamwezve hazvizobudika zvakanaka. Dei mangowirirana mabhadharana, hapana need yekuuya muchitaura kuti Golden Fingers hana studio momudza urombe. Guys, hatidaro kuvanhu vanenge vatibatsira. Anyway, manetizens auyawo ne2 cents dzavo. Vamwe vakati if money was given to the owner of the studio, why he couldn't stop the drunkard from removing the song? It shows that the drunkard have power, and it shows that he owns a studio. So ndo vamwe vari kutaurawo kudaro kuti aiwa kana asina studio agowanepo simba rekukubvisirai song dzenyu. Kana muchiti hana basa zvekutodaro, why anga ane access kukurovesai necopyright? And why did she go to that drunkard in the first place? Maproducer asiri madrunkards ariko kumaisa maona here kuenda kunoproducer nziyo iyi nemamwe maproducer guys to reproduce the song, anongoclaima marights to the song again nekuti anenge aine copy the original song. So kungonotaurirana okuendesana kumakotsi kana muchinge makabhadhara someone, then I think that is the way to go. Torai mukomana muinde naye kukoti monotaura kuti inini ndakabhadhariswa studio, moburitsa maproof of payments enyu. Mukomana anongosungwa konzi iwewe wakagotora munhu chinoti ndonokuitira production usina pekuitira wani. Because nyaya kunotangidza guys, inini what I believe is paunoimba pekutanga your first cut is the deepest. Paunozodzokorora paipa pechitu woti hasha wototi kutoita bhita chako kuti ndiri kudzokorora chinhu chandakamboita guys, wozotanga kuiposta patsoitanga kuita 2 views 4 views yanga kutopodza kupinda million. Azvorwadza izvo. Maititi vanofana kuwana professional help, I mean spiritual, mental, emotional counseling yakasimba. Kuna chachilo munhu wese irombe, munhu wese iroja, munhu wese hana mari, ivo ndivo rich auntie, munhu wese anoda kukusotesa, munhu wese ihure hozana rine musanganiswa yevana. Chiko nai chachilo uri pandemic within a pandemic, how come to you so ndo mamwe comments ari kuuya nevanhu. That's baseless. It doesn't stop you from paying him what is due, studio or no studio. What matters is who produced the songs for you. Pese ndiwe unotadzirwa. Why? Forever fighting with people. Uyu munhu ane problem and never admits when she is wrong. So vanhu vari kuti izvoni imimi muchitanga kutotundurudzana, iwe uchidana mavhocalist ako muchienda kunhu kwamunoziva kuti hakuna studio. Maiti zvichaguma nei? Alright, izve so makuda kuchitaura kuti hauna studio. Hana studio. Imakanoimbira pai pasi pomuti here. But this does not stop him from taking a song if he wants to, or from taking your song yacho yauri kuti ndeyako, nekuti ane simba rekuita izvozvo. Neurombe hwake nefodya nembanje anongogona kuzviita.
sezvamunongoziva guys, vatoripowo vanosapota Mighty to Cat Family vari kutoti go Chachilo go. Asi pakadai so apa guys, pamwe pacho panoda kuti uswallowe pride yako, chero ikakuzvimbira ungoti sorry producer, mowana mapayment plan, voita havo live Cat Family yokanda mastars, munhu wese aripo akakandira Mighty $10 ese mafollowers avo vanoita millionaire in no time. Panobva patobuda 1.6 million obatira zvikwereti zvese kubva chana Tete Midhu kusvikira chikwereti chaproducer. Cat Family instead yekuti tirambe tichingomira mastreets tichingoti yowe ngatibatsiranei namai vedu, dhora pamunhu tokanda tovabatsira kubhadhara zvikwereti. Do leave your comments. Is it wise kuti Mighty vatuke producer nekutobvisa dzimwe nziyo vachidzikandirako, kana kuti panongoda humility guys? 2024 anga apera zvakanaka, vaita maachievements akasiyana siyana, and one of that was repentance, nekudzokera kucheche nekutiendesa Canaan. Then all of a sudden todzokera here Ijipita, uko Magafa akadzingwa kuHICC. Ijipita yacho tinodzokera sei konai guys? Pakaipa kana.